Ndiri baba. Tangu waombera. Yaso. Potenzera mazwa kawo. Kama waombera. Sibazina kuroga ndo nauma. Kuna hanga tanga karima ngale. Tangisa bazo. Haulisa. Kumbiro wana tezera ngwa ndiseka zvamba kanaka sematorero kamuita pamba. Right, atezwa. Andiridzorere mukadzi wangu akanaka. Mukadzi wake ndakamutora nenhau yekuhwara. Aihwara saka takada kuedza kuti ndiudze mukadzi wake kuti ndoudza ngwasha ndauye kunotiwirirane tione kuti tingakurapisa sei. Aishaidzwa ngwasha asingauye. Kusvika ini ndazoenda kotora ngwasha muri mwana wakaenda naye kufamba naye maprofiti muchipatara. Izvo zvapora. Apora. Wakumana kategorira noise. Apora manje. Saka ati mudzorera akanaka. Saka anaka zakuzorera. Handichaziva kuti kunaka kwake kwanga akaremara here. Mukadzi akadzokera musi wechipiri kumba kwake. Akadzokera? Asi dare rangatirwa kudai. Dare ranga risati akazokera musi wechitatu. Mukadzi akuma kwake. Ambomira iyi tatinzwei wanzwa zvinotaurwa nacho zvavo. Taurisa vanhu veshe vakamuzwa. Kuti mukadzi wangu nanhasi achiri kurwara. Ndekuwa kuti wakafamba naye apa munhu ndakatombutirawo inini ndazoti mukadzi wakakura. Vandadoti ndikukwanisa kubudisa mari kuti tifambe nemukadzi wako. Wakazopisa wakubudisa mashoko ekuti mukadzi wako atituka atikwanisa kufamba naye. Mukadzi wako atituka atikwanisa kufamba naye asi munhu akurwara nenjira. Mukadzi wakarwara nenjira. Right. Paakatorwa kumba kwako nababa vake airwara nei? Wakamutora singa ndingatorwa zuva ravakabuda pamba nenge takatonga zuva ravakamutora pamba nenge tatowirirana kumangwana achitatu kufana kuya panyama kunenge musiku kufana kuya panyama kupanoona teto wangu yacho ndidzoka ubva unhambwa nendaina ndakangonarwoti nemota pandakadzoka ubva kunhamo kwanendaenda ndakasvika pamba ndichisvika pamba ndakabva ndaona rori yauya nanatezora vangu nahambwe wangu kwasvika bvarumbidza chino pamba handina kana mutoenda netsamukadzi saka uri kuti iwewe vakazokudzosera asisiri right? Mushure papana mwedzi mwana akurwara kutangozosera akadzoka nenhumba kwako. pese panoti akauya anombomudzosa akadzoka rini kumba kwako? apa pamusitatu akauya musi wechitatu. vandatombodzokerana naye nekuti akavati ndadzima kumba vandatombodzokerana naye nditi ndononzwisisa kuti seyadzima ndichisvika kwabva nditi aiwa vanhu vanetsana ndama inini wenya vanatsano wenyu asi ndisati ndasimuka ipapo vanhu vakabva vatotanga kufukutidzana kuti nyaya yako iri papi? nyaya yangu neyekuti atezvaramunhu afambi nemukadzi wakadzosere wese matoto vakamutavana asingarwari. waungotadza mwakambaninidzwa kumashuka ndikoedza kutsanangura nyaya iyi shoti mukomana akuti mudzimai wangu nine mudzimai kuti aiwira ini ndabuda ndaenda kunhamo kwanyamaropa nhamo ndinengeri yaunde mune nhamo saka ndabuda ndienda kunhamo abvaona rori yavazvika mwana mudzimai wake ichitondoti watora mudzimai wake kasi vazomudzora muati mudzimai akambobva nenjira asiye matsanangura atizoni mukadzi akamutorwa yakarara kokutanga abva azobuda kwamba achienda kuchitunhama akubva kunhamo ndokwakasvika rori ichita mukadzi ine ari kuenda semukadzi aripo vangu ndichienda kunhamo mumba nenge kune 1 foot vakatoti node kudhira musoro vanhu patitenga mudzivoka baba muripo muna vanhu vakubvunzana bvunzana
kuda kutsvaga kuona kuti zvakafamba sei. Hatina dambudziko kuti baba wacho muri tsanangurai matorero amakanaita mwana wenyu mwana wake. Matorero ndakamuita yokuti sitakaona mwana echirwara akatanga kuperezeka. Akakuudzai kuti mwana ari kurwara ndiye ndiye akatoti baba inini handisi kuzomira. Tikazomuona isusu echiperezeka ndobva tatuma mwana wangu akauya chiti ndobva tatuma mwana wangu tindaodza chiguruma auye kuti tibatane tione kuti tiri kukupedza mwiri wako chii nenawo kuti yanga aita kwashi mwiri wese kuita zvikumuzuma zvakatange zvimwe zvezvimanga ekuti mwiri wake usiri kuchipera. Saka takamutuma obva aramba kuone ndobva tazoti anzvani mwana wangu Joe obva atuma futi anzvazi endaudza chitsangwa auye kuguno tiwane kubatana kuti tione kuti chiri kunyanya kupedza iwe uri kuyamwisa but iwe uri kuona chii anokwanisa kuona. Ndobva takwanisa kutoti pazuva rakutara rorufu zveshuwa kuti munhu amutaikatikotesa tapedza nhamo ndobva akasvika mwana taanini vabereki ini mandiregere onai maperero izvozvi ndakuita dzungu ko ndinonga ndakangogara pese ndikudoro ndopakati ndakati aivanona handisikwanisi kuti ndingakwanisa kuti kutora kumba kwako chitsvaga vamwe vanhu vanokwanisa kuti kutaura nomurume wako ndopakaenda kotora vakatsvaga mota atsvaga mota ndobva akatobva iye mwana wangu vaenda kotora akangokwanisa kutakura magumbezi ake nemapoto akati mini chiunde kwamurei kuti mwana wangu arwara ari kuuya nemudziyo zvino zvazvinotaura aiti kudii aiti handichada murume here aiti chii ndirapise mapoto aiti here mapoto ndoandoatengesa ndirapwe kana kuti aiti kudii zvimazvozvidzirangwa nazvobvunza iye akangokwanisa ngouya nezvinhu zvake kana mukarodza vana vake handitarisire kuti mimisa baba mugona mwana wenyu akudzoka kubva nomudziyo muramba makanyarara nerori kuba munofanira kubvunza kuti wauya here kuti titengese izvi tiwane mari yokutirapisa. Iye akauya nemapoto echitini neda kufanira kugara direct kuenda na baba mwana wenyu ari kurwara miri wake wadzikira yawoni ndizvo ndiani akabhadhara mota ndiye mari anga anayo mbomira right rodi munhu adoka kundorapwa ka afanana nemuenzi ari kuenda pamuprofita obva waya nemapoto akasvika aisa kumba kwani akasvika kuisa kumba muchaona ndopari kundora sekona muchiona mwana auya kundorapwa auya nemapoto makazvigashira magumbeze hani magumbeze mataura mapoto hembe dzake ovana vana vanganamo akatakura vana vangani tasvika kwese kwamusoro taita kuti ivo baba vanzwa kuti mwana wavo arwara chinotaka kutakura mwana wavo here vasati vataura nemukwasha kuti mukwasha mukadzi arwara toita sei vogara pasi nemukwasha kana uchipirwa mukadzi nemukwasha wopiwa mukadzi zvakanaka wosimuka pamba murume munoziva kuti mwana wangu amboenda nemukadzi wangu ainonorapate zvake takamusheedza mukwasha akatadza kuweka tuupezi eiramba kuuya baba vanoti vakatuma munhu kuti iwewe usvike kumusha kwavo iwo wakaita sei ukanibwira here shoko mina ndina munhu andakambotumirwa kubva munhu retikamusheedza sedara akauya akagara pakati ashuwa inini ndakauya kubva kwenyu ndikakutaurira ndototendera pamusoro munotaitotuma aripo uyo hanzvadzi yangu ari muno yaitotonga nyaya dzevana tibatsire shamwari kwasha kuti mashoko anga asingasvike zvavazoitika ndezvekuti muzukuru haanozokwanisa kusvika kumba kwake arasvika kumba kwake hanzi wakatumwa neshoko here anovapedza baba vakati vanofanira kuona nemukwasha wavo vanzisani vaonekwa mukwasha haana kuzouenda
wakaenda kumanana kuenda mumba kwake takasangana mune matinosangana mumabhawa anakuenda vaaiza ataure mashoko vaisangana kubhawa mazvinzwa baba mazvinzwa amai wamakatuma anakuita sei saka mwana wavo kutora vafamba naye asimba here mwana baba apora asimba iye zvako asadaveza kutaura urazwa mwana mirai matizisi muroro ndiani airwara kudaro mukadzi ana kuda chipenga alipa ndepatofamba nababa baba mwana uyo asimba here kupenga kwekwe achapenga here uya kuremerwa uyu zvokuti mukadzi akakaenda achifamba asingarwari nepfungwa saka adzoka arwara nepfungwa zvaakuremera kuti mwana hasi wake ngachidzokera kuna baba vanomurapisa kutaura kwavakamuita ozouyawo apora nokuti ndigona kugara naye uya utaura zvakanaka mwana asiri vakanotyisa gomirai amai gomirai tikamutsvaga pane nyaya mukuona zvamukaita vapavenye vakutorai muisa munoizvi moenda kwakwenu musina kutora nababa mukusudza nevana nevana moenda mozodzoka kuna baba uchirwara munotarisa baba kutambirei kana kudzoke muri mutano ndomubvunzo wedu nyaya ikunzi kupera munotora here mwana wenyu mokwamutora here mukwasha amudzoka kuna baba vakutora here mwana baba muri mutano mozodzoka mamutano moenda sei pamusoro imi murani number 1 murani mai vake wemusikana mumongo ndeupi toda kunyatsotsanangura chokwadi chisiri chekuhanjana chiripo ava vanhu vanga vasingagorapisiaona vanhu vapi iva vakwasha iva tokoti kuti havasi vakwasha nokuti havana kana chivatoti vasvika panyaya mani vakwasha vai vakwasha vei mwana wenyaya yamwisa kene handiti kuona kunowanikwa nochiyamwisa musarambira mani akanguti akatinini titonawo madzimai anoona kana tinawo zvinochinja mamutora ini makatora mwana wenyu angadzikira miri rokuti aiyamwisa achirwara chiyamwisa kuti airwara chiyamwisa uraisa mamutora nini maita mwedzi naye kai izvozvo amai maita mwedzi naye maita mwedzi naye airasika jere mwana uyo angasikarwari zvekuti aipenga ane matauriro ekuti maitonyatsoona kuti mupesana naye achibva kumurume wake iko achiti ndii ndatadza kurara kumba uko musaidhi mekebheni manga mine vanhu vane mabhena saka ndarara kumba kwasekuru ndine 3 days achinorara kumba kwandazi yangu tadai kuona mwana abvunura kumburakura kudai isu ndopetakaona kuti mukwasha tikumudaidza asikouni ndokutora mwana nditi tamutora mwana tobva tamuendesa kustendi agara kustendi indomubvunza kuti urikumbonya urwara nei nekuti zvese chikafu chese panapa tabuti chichiri kunetsa aivanza akasingatiudzi ndobva azoenda indiye kupolisi mamodhi ekumapurisa ndinazo aenda kupolisi mwana uyu pakutonangana zvouroyi mukadzi achiti sisu nababa wake tisitu kumua iye achivanza kuti angapiwa chirwere nemurume wake ndo mapurisa echikadzi vakati uyu mwana uyuka ari kutaura nyaya yekuti ini ndiri kurerwa tipei mwana uyu tirwenda naye kurumu kuseri ndobva tavapa wani purisa ndopa akandidaidza inini akati amai uyai bvandaenda kanzi uyai mwana uyu muone zvaari ini ndobva ndaenda ndobva atomuudza kuti iwe vhura makumu kuona uyu anotori nezvimota zvaainazvo handiti aine zvimota zvaainazvo ndobva zvanzi endai munorapisa mwana vakaenda kunorapisa injection zvese ndobva ndabhadhara mari ndini $50 mwana uyo ndipo paakatanga kudii kutokumuona kutanga kupita
uyu achiti inini ndikadarika aishedzera kuti mahure anonetsa uyu mukwashakadzi mahure anonetsa ende ndingambogara mwanzvadzi yangu angambogari nemwana apera matako kudai ndeti atsvage zvina akatombotaura mumoni achiti ambuya wakangwarisa ziterekiwa vachapedzisira vatora ruoko rwavo vachipinza mumburugwa mehanzvadzi yangu vanhu mukombe vakamubvunza kuti kungonyanyotokani kuhure uchitaura kuda zvikadzi muno mune chembere isinganyari inojairira hanzvadzi yangu iye mukwashakadzi akagara asi iye aitotuka inini ndaizviziva nokuti tanga takatombotumira dombo isusu katatu kese kuti kana vachitukana kumobongawo mire kutuka isusu dombo ndobva aenda kunovatsura mauya achitaura kuti inini ndavatsura ndobva ataura kuti vachazopedzisira vanyengana nehanzvadzi yangu pamubhedha saka kungwara kuri neava vakabva vatanga kuvhevha mwana wedu kuti pashai dombo mwana wedu akupota chinoswera kumba kwani achiswera apora mai akutotuka baba akachiti ndidzorere kumurume wangu akupota achienda pesira kutoenda kunosvika kumurume wacho direct achiperekedzana kumapasti 9 achisvika ndichibva pamunamato uri kubva kupi zvodzi ndandiri kumurume wangu vaida kuti ndichemberere panapa here ndisingaende kumurume wangu saka ndokwe ndiri kubva saka zuva rokupedzisira batuka achituka mwana wangu namba 5 kuti una baba wako namai yako muri kufurira nokuti ini ndirambe ndiri papi ndirambe ndiri panapa ndirege kuenda kumurume wangu manje kumurume wangu ndichatokuyenda bvatanga kudzungana bvanetsa bhanditi muroyi nini bvandamutomuti nini ndokurova au ndituke kuti muroyi anditi saka adaro iye ndoba akamhanya unotora murume wake chipiri chikumanero ndobvauya vese bvanzi tembo ini ndauya kuti tifambe nemukadzi wenyu nemwana wenyu ndakuda mukadzi wangu tembo vakati mwana mukadzi wako apora kana uchida mukadzi wako ndandakatokumirira kuti uyozodii uzotora mukadzi wako enda ndina kukurambanisa ndopakatanga kupopota mwana achitukira bvatobuda kurodhi murume achiteera bvawaenda vese nhasi vari kuwakwa maita basa uyo yakungunangwa uigunodzokera kune mwana uyu ndazvanyaya yemamota maizvowe mazuva anokwana kuti ndozikorwararwara unokosunikounozvitesta unozvitesta unotestwa pasingambani pamupato unonongedzerana ukongeza muteo zvingoda kuti wane injection hazvina chakaipa kuti unoteswa rofu hazvina chakaipa kuti muone kuti chirwere chikudisa muchachiya nditozvo ozodzokera ini kuchivanhu apostoli indakundema ndakatikana stereki baba namai ava vakaita zvakaipa zvokuti wakatakura munhu but paextend yekuti mukwasha anotukirira mbuya kana tinoda kuti tive nerespect maikoaprocha dare rineri kana sabhuchai ogadzirisai nao pane dambudziko mwana kurwara uri kufungei inimi ngwasha uri kufungei nimi mwana kurwara makuta muonana pamwe chete here natezvara vari panapa mukuita sei apindure wangu samwanzire nawo mwana asikana akurwara wamuna kuti akurwara ende ongochizere arakaramba mamota inini pakatanga rwara mukadzi wangu ndichenda nomumwe wakanditi yanzi amanatotituka kutituka kwaitenda kuenda niwatesesa vheni kuti wakupindira wanzi havasi kupinga ndakaniwatesesa tb wakanzi wana tb ndakaniwatesesa chirwere wakanzi wana chirwere saka vatotondishambisawo kuti pakutaura chirwere chabva kupi mukadzi wangu akabva pakasingakati chiro dzakudzokera mashure tikuti isusu mosaika udhara atezvavatira munhu wosati aiona isusu hatisi kuramba atezvavakanisa vatora kasi mwana wawara tisaida seitanani now akurwara kumwa kwakwandi aiwa teererei waisa wanyora tsamba wega idari kuti vavachasi mukadzi wangu vavadzora akanaka wakavoisa statement yavo kuti vakatora mukadzi wangu tisingawirirani kutatoro meaning nawo adzoka wawirirana naye handizvozvo asi adzoka ane hosha
Saka ndikubvunza kuti toita sei? Iwe unoti vaita sei ati? Ini Ari kumba kwako? pasofana rumba kwao nitoka akatanga rara rumba kwao. Ko iwewe wanzwa here zvataurwa nambuya wako vachiti iwewe makatakurana, iwewe ndiwe wakamutora mukadzi wako kumba kwavo. Manyepo ikoko kunyeta shangu nekuti ipapo munhu akatotanga kutuka ndate zvakangu achitoka mudzimai wangu akamuti bva pano panapa pana imba yako panga pamwe ndafunasisa kuti madzimai angu akutodzimba kwavo wanditidzokera nawo unonzoti zvafamba sei ndopandakadzokera ndichika vadutitanzi ndopadaikavamanati asi ndisazosungwe baba ndipo wakatoita kosha nababa wavo watonzi papanapa unemba tikudzokera mumashure zvambotaurwa nachanganiwa zvinhu zvanzi mauya panapa mwanzi mukadzi wako zvaabvara zvakare wabata naye nacho zvava kutumira mukadzi hauna kupindura ini kubva tanga ndinotarumbuisa mari ndikwanisa kubatsira mukadzi wako here ichokwadi hamukadzi murungu Rumura. Saka uratiga tikupa solution ndekuti iona ati zvakakutumira mufambe mese. Muende kuchipatara kana ndichita zvechivanhu kuchipatara moita zvisizvo. Kuudza kuenda kuchipatara ndemu ungazokumbira una ati zvakavaka. Handisi kuzoti ukumbira ati zvakuti ndikupe mutombo mudzimai wangu. Ndichimurapa achida kurapa tiri chese tichifamba chese. Ukuti chii? Ini ndinokumbira kuti ashe zvangu ndavatore mukadzi wangu tokwanisa kufamba tiri pamwe chete urege kuramba kufamba nemukadzi wangu sematorero akamita kuti angodzika kufamba tisingagari. Ndozotobva ikoko kudhara. Iwewe kurwara kuchiita mukadzi wako haasi kukwanisa here kuti anogona kubikira vana asi nyama dzake dzake dzichimudzimba ari pamba pako muchifamba. Zviri zvekudikira vana nodii? Anodii? Ndikati kuti isusu munorongada asi ngatisi pese paarwarira ngaaende kumba kwabereki vake hakuna zvakadachakuemera ishe vangu ndechekuti anhandezva vangu pandivanoti ndepamberi munhu wakabva toramba ndiyo saka ine zvakazondinetsa kuti ndinofamba nemukadzi wangu asi tazvitaura mudare vairambira vatumba handiti kana ivo vaenda kumba vazoramba ndodzoka mudare uyu mukomana wemini wangu ndakabva kubasa ndakasvika kumba kwake handiti mukoma mainyeneni watakura ndinotakura watora mama wavo wakabva wamutora obva wamuitisa kwamusiya uri kwajaji wamutora wamuisa kwajaji akaita zvemwedzi mwedzi endafu ari kwajaji ari kwajaji kunhu wakatanga kurwara atakurwara kokubaya tsanangura zvavakatorera uyo vachitsoka musoro wakanzonzi aenda kudii anda asikugona kuchengeta mukadzi kwajaji akainoitei kwajaji awa ndokwatenga stende wakaisa kebhini ikoko ndokwakakugara ikoko saka paita mwedzi mukadzi ndowakatanga kutese kurwara ikoko ndakanazoona kuti iwe maiti wakurumura famba nemwana mucheche netara nekamwasikana ndwantu wakomba netara nemwana ausuzoti kumena murwara ndinokura neti vanza kupenga jena zvadini saka pandasana umenini ndakabatikana ndakarwadza kuti amene ati chii asi pangondurwara kuti chii zvikanzi hanzikuda mushimiri yako isi ndikati ko imimi ndakazokupenyonga zvotora ikukuisa kusaka akuta ndifamba nemusei ndofamba newana usiku ononga kushamba netsoka sotibatsirawo nyaya yeipokisei kuti bhisheni yako saka ukuda kuti taikumbira wanu mukadzi akumba kwenda chinhu chiripo chekuti ari kwakurapa kasi zokuti chimudzorera kwazviiti isi tikuudza kuti munotirana ati zva ukona ndinoratisa munhu aibvamba kwenyu sezvo matini akubikira vana azviraite ndizvozvo miriro yekurwadza ndizvozvo asati araiti ndada kuti ipapa kana kuda kubasura kupeva usiku wanhasi anokangobonekona masuo unoenda sekuru ndakashomboka wanda kuti sekuru bona amene ati wakufamba newana usiku ita sekwamba nemwana wamubatsiri warapise mwana zvikanzi ari kunzi ari kutwana vabereki wavo pamhuri mbiri dzinoita zvavo
mwana iye ari kutambura anofamba nousiku mwana asati apora. Akomana vakaziva kwandiri kuti anatezvara vakatora mwana so. Ndikati ini nyaya yekuti igadzirisike ngaende kunovakuru kwamambo munofamba pamwe chete kuti nyaya yatofamba zvakanaka. Mwana ari kurwara. Maita basa sabo. Baba, tingatendera tikaita sei. Mwana ngaadzorumba kwenu. Murume anopa Yehova muriko. Nesine vana vake ngaita sei. Ngachengeti. Muno Jesu amore pakufamba kurapisa mwana. Mubatsira mukwashaura. Munhu akafa. Uya anochema mukadzonga rese. Afa. Kasanorasikirwa siri angashutomba kwawo ndini. Noziva. Saka ndikumbomboita kudaro kuti mutore mwana wenyu mumuchengetedze. Vana vana amai vavo kazhinji asi muwedze kuti mukomana apindire zvakanaka. Iwe uchapindira pamari here? Ichokwadi changu ndokuti vakanepa kuenda vanovati mari pangoyeswa mari nditoni zvekuyana saka ndokwanisa kubatsira nemari pamene. Saka izvozvo unokwanisa kuvabatsira? Sokora memanje mari handina unotsvaga semuti kubatsira. Saka ndikumbiro baba atambire mwana apedze nyaya. Vana vaviri andimati vaviri umwe mwana mumwe mukuru akura sei kuti asingade kuti avo vaibeza angonosaramba vanogara atete komudiki kuti hatuda kuti amai pakufamba nemwana uyo vasare nemo zvinovatadzisa kuti kufamba nemunhu saka tachiti atete avo kana zvikodzera vanotora mumwe mwana izvozvoizvozvoatadzisa kufamba sezvaro mama bhadhara mari dare mukwanisa kudzorera mari dare isi tinowanzoti hazvipanana bhadhara this time hapana atezvara uya kudzai dare achakuya mari echi akakudzorera mari yedare wawasumudza futi kakushanda kudai nyaya itaurikani kuvape mari yemusumudzi tiri kuedza kugadzisa zvinhu vanhu chidanizi kwete mari mabva kuti pamusiwa pamuchambanyama ukaite mari inoita $10 mauri auna koma $10 unosokuwa mari yemusumudzi handiti mwana wenyu kumbiro kuti mutore zvaro anotambudzika mwana anyanyisa vakatora mwana achiti aonda asingarwari yapera pane hwani shoko randaida kutaura kuashasikana batero rimi rwako usasorere vakomanasi kurwara kunowanika aniti asi usasorere hama dzakezi bata rurimi rwako ukama huripo saka zvara naye mufamba muri pai muri pamwe chete musatukana. Mama chege kutaura imi hamuna mosvo ende munochengeta mwana wenyu nditaure shewangu asi ndini ndinobvadziwa nokuti mukwasha uyu aiwa achengete mwana wangu baba ndinototenga kana grosari vandesa kuti mama kuzivo kuripo nhasi musanyanyobatikana sere kuwana kunosiyana madzimai kandazadzaikwenda kune vanhu vane mari dasingaroro chamakabvira mumako ino chikabvira mwana wenyu saka tizive kuti mari inozoa chinhu chinozomoya asi ine basa rudo ndozvinozifative vanhu izvozvi mwana wenyu umwe shungu dzanganazo kumhanya kweso kuti anosangana nemurume wake izvozvi ungamutora so anokusori mambo akukumbira rega ndizvozvo ndinokukumbira kuti vene mumwe murefu sezvinazokutanya yekunamata pamusoro iye zvino zvari kumurume wake kuti saka raiti tikabva kuno kwanisa kutuma kana tumunhu kana kuti tisati tafamba kana tisati taona kuziva kuti iyezvi chirwere chakarabva mukadzi chete murume hatina kuziva chakarabva ati takanaka
Saka tukwanisa kuti Atina treatment akapiwa chirwere chepabonde. Saka hatizoziva kuti iye mukadzi wacho achazotisa futi here chidzokera kuti apapa takatora nekurwadziwa bata naye baba mwana wenyu adzokera muchipiriroyo apa sikohwara serious andizvo handirambe kurwara kunowanika abva ngokokuwa chirwere vachamutisa serious terei aiyo achizoita serious madzimai tokura munhu wokuda asi chirwere varume matsotsi pamwe anodayiwa breakdown isingazivi unodayiwa neyo zvinzwa iwe anokuredzoza kuti iwe inobatsirikana ndozvamunoedzotaura baba maita chitero mukadzi kana aenda kwaatezva anobasiyo basira Pamusoro yapera yadauza vanhu asati kamari yekudzokeresa tabhadhara dai. Alright. Ndazvinzwa asi nyaya iyo yokudzoka kwauri ngwacho inogeza transport funds. Asi inobude mira ipapona transport anatsvage. Saka vari kudzokera nei? Alright, vari kudzokera nei? Imiri vari kudzokera nei? Masare $9. 6. It's alright. Uyai kuseri kundikupe mari transport. Imirira inokupe mari. Handini mimo kuratidza zvosvo zvakaomera. Masara mamwe ndokubatsira izvi ndokubatsira nini. Mutendera kuseri. urikutodisha mwaziona unetseka Sumukai. Anatizwa kwautora mwana wawa kumbati. Wamutora mwana wakumba. Apata kuti tumwendesa iyo ndo wakazomutora. aiwe mkazi wakubarumba atakakubarire vane ndarumba kwenye akauyamuka atezvara mwana yaedzaziswa naye urakwarumba kwatezvara kenyama Ada. Makaenda musautaura zvinoita mudarira kukurira. Vamwe vatodzidza kungonyarara mukuda zvinhu. Ibanza mudaiwe makwata zvamatora anokuremekedzana. Mazozvakuta tinokuremekedzana. Anokangaisa dzika iyo mtu. Kuremekaiwe. Ini ndikadaro sadaro. pamusoro ibaba pamusoro ibaba ndaikumbirawo pamwana mataura kuti mari ari achandidzura handizozivi kuti vanodzurira Ainoratsopai. ndabvunzwa date Ananyatsapa. Iwe shamani. Atizvazozvataura. Sona kumwene mari. Nditaura kukomawo kuti ndatoona kuti umano kwira dare achisikwata. Andikupa kutsero. Ndidai kusero kupe mari basi. Asi ndikarakusa mwana wangu akapora ndewara. Aina no.